ndoda kutenda nokuda kweshoko randatambira all the way from South Africa. Tatumirwa message tine munhu watumwa kuboka reZimbabwe anti-presidential criticism from comrade Nyoka Emabhunu vachiti zivisai Zimbabwe kuti now comrade Nyoka Emabhunu is ready to apologize to the nation pamusoro pekushauta mutungamiri wenyika right. Uyu mufesa anorwara da mutsuro hakuna zvinhu zvakadaro zvauri kutaura iwo zvekuti unotaura kuti Nyoka Emabhunu ada kukumbira ruregerero through iwewe. Who are you in ZANU-PF? Tiudze, tell us, iwewe ndiwe upi, unoita nezvei, une chii muZANU-PF? Hauna kana kunozikanwa. Nyoka Emabhunu is better than you in ZANU-PF because Nyoka Emabhunu anga kutotaurwa muJongwe House na ZANU-PF spokesperson Christopher Mutsvangwa, the likes of ana Nick Mangwana, ma permanent secretary of information, vaitaura about Nyoka Emabhunu. Iwo hauzikana kana natino machakaire zvake, but otaura kuti zvizoni president Mazomunangagwa nigirikina atada kukumbira ruregerero achikumbira kwauri as who iwewe. You are building your political career. You failed to build your health. Zvinotooneka ndima vanhu vacho vanenge vachitonzi mimi say no to drugs futi takatokutarisai, but you are busy kufamba uchingotaura nonsense zisina basa rese. Why are you like that? Chii chakadaro unenge muchimbozviitire chii izvozvo? Hanzi haiwani girikina. Problem iripo ndeyekuti makanyanya kujaidzwa makapusiswa nevamwe vanhu variko vari kunge vari kunze, because Nyoka Emabhunu pangari panze unga usingambozvitauri izvozvo. Maitosha mada kubuilda zvemapolitical career zvenyu muchida kuhwanda nevanhu. Zuro ndizuro wakabuda uchitaurwa nyaya dzako about Stole ari panze, ndosoka ukonoti apanga na wana akambouya akazvidairira because dzezingonzi inyaya dzenyu mega dzekuti munenge muchitaurirana makadaro. But kana wada kubata munhu anenge ari mujero kuti haasi kuresponda, ndo patinozoya tokumisa tokudzwa kuti unopenga. Ndakaona futi uchitaura imwe nyaya, ndikakutarisa, ndikakunyararira, ndikatokuona kuti unenge uneka kupenga, but ini ndida kukukorekta because inini zvavanhu vanotopenga ndo zvandotodawo futi izvozvo, because nhasi wasangana nemunhu anopenga kukudarika. My madness is senior brother to your madness. So ataida kukorekta yako madness uone kuti hausiwo wakatanga nekupenga. Ende kana takatonyarara isusu kutaura ndo kwatinotoita chiorganization chako chouri kuda kulonja ndechekupenga, hanzi anti-presidential criticism. What's that? Who are you kuudza maZimbabweans kuti unoita anti-presidential criticism? Just a organization. Ukati uri kushanda nevanhu varuda kuuya vachinopinda kuSouth Africa vachinotaura nevanhu vari kuSouth Africa vada kumisa vanhu vari kucriticize president kuSouth Africa. Inini I criticize president for life. Inini that's what I do panapa, and I'm challenging you iwewe kuti kana uchida inini usamboite zvokumbofamba chingondipinzira wondibvunza kuti unobatika papi kuleni. Ndota kukukwidza bhazi inini, ndonyatso kukupa rumamiso rwako rwakakwana, ndobva ndakupai kudzokera, ndobva ndanyatso kuratidza kuti hauna kana zvaunomboita. Unojaira kutaura nevanhu vasina kuenda kuchikoro, wajaira kutaura nevanhu madofo kuti mune muchivhundutsira vanhu vanenge vanhingirikina, makanyanya kupindwa nechimusha stereke mukafunga kuti munhu wese akapusa unoziva chiko nezvepatauni iwowo. Type yako yekuti wakazoziva robot watonhingirikini ndonge wakasvikako kana kuhigh school kwacho. Ende futi ndiri kutokuchallenge wakabudisa kana certificate rako re-O level nezvizvo unongochitaura izvi. Ndiri ngoda certificate chero rine ma-U ega ega ndokupa kana 500 US inini. I'm challenging you kuti uzviite. This is bullshit. Iwe you are just a nobody. Hauna kana cent, hauna kana chaunacho apatomborini, hauzikanwi. MuZANU-PF macho une chii? Busy haiwa ndoda kuona kuti ndimanhu vacho vari kutocriticize president. Tinomukriticize every day for a living. Iye anotozviziva and he doesn't have any problem with that. Iye anotogara achobuda choti ndicriticize kuti ndizogona kuziva kuti ndiri kuita basa nemazvo here. Isusu totomukriticize chero asina kutombozvitaura izvozvo because kukriticize munhu haisi mhosva. Unoda kutimira kutorera vanhu advantage. Maakubuilda zvemapolitical career zvenyu zvisina kana nebasa rese. Pakanzi vane political career ungatonzikana kuti vana vako ivo vari kutobuda vachinzi vana baba kutaura iwewe. Ndo zvakaita baba izvozvo vanotaura zvinhu zvisina kana nebasa rese. Munoshandisa pfungwa here vakomana imi. Ndakatotsamwa ndori muchiki because inini ndiri kutoti ndingondipinzira nhamba dzako apa. Ndokusendera mari yebhazi. Kana mira aiwa iwe haudi kusendera mari yebhazi, unoda kuti kwa pay forward. Toita kukubhadharira. Wonyatsokuuya kuSouth Africa zvawaitaura uchitodomisa vanhu vari kucriticize president South Africa, tonyatso kupa rumamiso. Ina handina ramangwana kana kuti chii, handina. Because vanhu vakaita semi munoramba muchikura nazvo. Nyoka Emabhunu iyo Nyoka Emabhunu uchashaya zvekuita. Vanhu vese vari kungodonha naNyoka Emabhunu.
nyoka yemabhunu ari kuzoda iso, nyoka yemabhunu azoda iso, nyoka yemabhunu azoti maya kunyanya makuboka kana muda kubuilda mupolitical career builder ine mazita enyu mosiyawo mwana wemunhu musataure nezvake ari mukati. Simple and straightforward. There is nothing wrong kuti nyoka yemabhunu akumbire regerero kuna president Mnangagwa kana pane chaakatadzirwa, but ngaakumbire ega. Unofungidzwa kuti ashaya vanhu vaanoudze kuti anomukumbira regerero, unofungidzwa kuti azikanwi rine vamwe vanhu vari beta muZANU-PF meme, unofungidzwa kuti izvo akanzi apinza foni kuna Mutsvangwa zvinopedza kana 5 minutes kuti zvisvike kuchera kuna Mnangagwa wacho kuti ndikukumbira regerero. Unofungidzwa kuti akaenda kuna Tino Machakaire zvinopedza here kana 1 day zvisati zvasvitswa kustate house. Iwo pastate house wasambopapinda ndisendere foto rako uripo, indoona kusendera rangu ndi uripo pastate house imba yenyika yacho iyoyo, but iwo wasati wakambopapinda because wakadzungaira. Unofungidzira kuti munhu wese anongoya chingoti saka president uchakadzvena hauna kana chori kutaura kana chinonzwisisika. President inini ndazotaura nevanhu vese ndati ndotomisa vanhu vasakukriticize, wakamira sani ndotomukriticize every day, chero bhutsu dzakapfeka imbwa yaMnangagwa ndokriticize, kitsi dzaMnangagwa ndodzikriticize, huku dzake chero mapete emba make. I criticize everything about him because ndo zvanditori ndine chimonya changu chemubrain chekuti handimisike zvokumhanya. Chero akatonza to driver mota ndotokriticize mota iyoyo kuti hayo kuti driver mota inodhura vanhu vachitambura mani iwe chiko nai. Because iwo haudze vanhu kuti vasakriticize munhu ndiwaniko. Urikuda kumhanyira uchida kumudefenda munhu akusvika kuma 90 years, iwo mbori nemakore mangani. Busy kutarisa zvekuti vamwe varume zvavari kuita dzimba dzavo, mukadzi anenge ane chikomba kumboko. Type yetu varume tisinakana nebasa rese tisingagona kuti take care of mhuri dzatwo. Basa ngomhanya handidi kuti vanhu vakriticize Mnangagwa. Wakamira pani? Wakamira pai uri haniwo? Sean anangana basa nazo. Go and look at Sean. Sean anangana basa nezviri kunzi baba vake vazo criticize vaita se anakana dhiri, but ndo mwana wacho kuti anofanira kunge achitobuda achitotsvukisa ziso, but wakambomona achinetsa nevanhu nenyaya yekuti macriticize baba vake because anozoti ndo basa rababa vake. Saka vanhu akavetera baba vake akaitira vanhu zvavasingade, vanhu vanobuda vachicomplain. Azvina kumboshata kuti iwe tafa nenzara, utodza baba vake tafa mukuturaya nenzara. Do something kuti zvinhu zviite nani, do something kuti life iite better. Iwe unobva wada kubuda uchida kumisa vanhu, unenge umbori haniko? Unenge uri chii? Wapuwa zimba iroro nani? iZimbabwe ipe makajaidzwa zvokupusiswa izvozvo kuti munhu tanga kufamba muchitaura kuti inini ndiri kurova munhu ese ariko isusu ndati I criticize people for a living here. Kana usingandizive, in case you didn't know me, iwe ipindura yone ina handisikumbo ini ndinotokuputisa chero nhasi utori ipapo pauri ipapo kutotanga tongoputisa chero nyaya dzako. Hazvinditorere kana 5 minutes ndotaka kupfanyangura zvese zvimasecret zvako zvese about iwewe. Noona ngori kutotsvagwa futi ikoko wakatopara mhosva because pfungwa dzako idzi. Tine zvimwe zvakawanda zvatakatoona muchironga futi kuita vanhu. We don't care. Anti-presidential criticism, that's nonsensical. Kana pane zvinhu zvakambocreatwa chine musoro kana chisina musoro, ichi ndo one chinhu chisina musoro pasi rese. Vakadhakwa brain, makadhomoka munyondo, pakapinda Mnangagwa wacho hamuna kana kumbovaona, hamunombonzwa kuti akamboti chii achipinda. Akatoti vanhu ngavatotaura zvavanoda, freedom of expression, wangori kupi? Ndopati kutaura kuti ukabudisa kana budisa kana certificate kana reform 2 kana unaro ndikusanganise nemari mbichana avatombo. Let me tell you something wafana zvomusingazivi. Mnangagwa abhadhari haana kana mari anombokupa. Ndisoona vanhu vazhinji vari kutobhadhara mari ndizvigananda zvezve because zvakataimira something. They are doing all those things because vanenge vachitsvaga mafavors kuna Mnangagwa. Saka ndikutengera ningi mota, ndakuona uchitamba barali, ndakukutengera chakati, ndakuona uchidai sopa, ndakukutengera chakati because vari kubhisi pakuda kufadza iye. Wakamboona munhu anobuda mbuna achitaura kuti ndatengera chakati naMnangagwa? Wakamona kupiwo? Kana unaye undiratidze. Haana nguva yekuti anokupa kana 1. Unotofa uri rombe uchisekwa. Vanhu vakawanda uri kuona uri busy kuningina zvawakaita izvozvizvi. Tasa zvimascarf netype yevanhu vamakamira navo, zvihembe zvamakapfeka zvakaomarara kuti kune zuva, kukwasharira bhutsu dzakabhenda. Chii chakadaro ichocho? Makadhakwa. Manje panapa ingori futuvhula ngenge vhuluvhaya. Rambai muchite amukuita iwo. Takatokumirirai. Inini ndinopedza nemi. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika. Nechawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say Kulian.